Murume uyu wataviga pano, Baba Chipo, wangari murume wakafuma kwazvo. Ane zvinhu zvakawanda mupurazi rake navanhu vakawanda mukati mepurazi rake. Asi wangari murume ano mwoyo wakaoma, ano mwoyo wakakasharara kwazvo. Amai, muri kupiko? Tiri pano baba, machibobvisa mbatya pawaya. Ndakugadzira chikafu. Bhasikiti torai mudya. Vanhu vane nzara kubasa uko. Hautori. Namhaka yeye muchizviunganzira pfuma yepano panyika. Murume uyu Baba Chipo wataviga pano, murume wanga ane zvinhu zvakawanda, anga ane mombe nembudzi namakwai akawanda mukati mepurazi rake. Asi haana kuchengeta zvinhu izvi kamitira zvinhu zvikuru. Nyange zvakadaro, tingati zvinhu izvozvo zvose zvaakaita zvakamupa mufaro here? Tambira mfundisi. Asiwai mai. Makadi. Nofara mai makadi. Tafara kukuonai. Ai wandiso. Asi mapesana na Baba Chipo izvozvo vachangobva pano. Mai we ndava navo vachimanya chose. Vachiinda kwavanga vachiinda nemotokari yavo. Heya. Mfundisi, Baba Chipo here ndio maitire avo. Havana basa nechimwe chinhu kuzhe kwebasa rega basa nabasa. Mai Chipo, ndine hope dzandakapuwa pamusoro poupenyu hwomurume wenyu. Ndinonzwa kuti ndinofanira kumuona nokukurumidza zvikuru. Hazvigonero ndivavone nokukasira. Mufundisi, ndakanyengeterera murume wangu kwamakore akawanda. Asi kana muchida kumuona, mukauya mangwana kumatini, munozomuona achitora zvokudya zvake. Baba Chipo vanga vasingapengi nhasi vangadai vagamuchirawo mufundisi. Munganiregererowo vamufundisi, ndinofanira kudzokera kubasa rangu. Naye Baba Chipo, mukabva madara kuna mufundisi vaya kuzokuonai nhasi? Ya, ndinoda kutaurira mufundisi kuti azive kuti ndiri munhu webasa. Hongu Baba Chipo, ndinoziva kuti hamuna nguva, basa renyu rakawanda chose. Muri munhu webasa. Pandinofaravo kuona kuti basa renyu rakanaka chose. Zvinofadza. Pakuti ndinosevenza nesimba. Amai Chipo, magadzira chikafu changu here, ndiri kuda kuenda kubasa. Amai, ndinoshuva kudeno Mwari vandiitira nyasha. Vakandiratidza mashoko akakwana okuti ndigone kupa murume wenyu. Ndinoona nokurwadza mwoyo zvikuru kuona kuti izvo unozvinetsa nguva huru achitambura achibata zvikuru achitsvaka zvapano pasi chete. Asi ndichideno Mwari vagona kupindawo paupenyu hwavo kuti vaponeswe. Baba Chipo, makambopindwa nomurangariro kuti rimwe zuva kana mukabva panyika ino zvamakaunganidza zvose izvi muchaita zvokudii? Ndichiri mudiki inini, kana ndafa ufumi wangu uchazotorwa nevana vangu. Amai, ndinourombo zvikuru kuti baba munhu anoita seunongomanya, asi mashoko andaya nawo mashoko makuru zvikuru anokosha chaizvo. Noita upenyu mufundisi, ndio mararamiro womurume wangu. Nicharamba nichimunyengeterera hangu. Regai kutambura neshoko iri mai. Mangwana kana Mwari achida ndichadzokazve ndigotaura nababa pamusoro pezvinhu izvi.
paRuka chapter 12 ndima 15 pana mashoko anoti, akati kwavari, chenjerai musichengete pakuchiva kwose, nokuti upenyu hwomunhu hahuzi pazvinhu zvakawanda zvaanazvo. Mukuru, tadzokazve nenyaya yangu iya. Handizivi kuti mavapatigo zvino neshoko rangu baba. Neshoko rinokosha zvikuru. Munonyepa afundisi imi. Izvozvo ndiri kusenza very hard hysteric. Asi muri kundipedzera nguva yangu mahara inini. Inda. Zvinovisa urombo zvikuru. Mwari, nokumbira kuti mubate basa renyu mumwoyo momurume uyu kuti ashanduke, anzwe inzwi renyu. Mfundisi uyu akunenesa. Ari kuti munhu akafa, ari kuenda kupi? Munhu akafa, ari kuenda kuguva. Iye ari kuti Mwari, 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 Mwari. Amai, munofanira kutaurira mufundisi wenyu nenyaya yake yekunamata. Asi tiri kuda kumuona pano. Ini kutendeuka. Baba Chipo, chandinoona ini. Mfundisi wenyu handisiri kuda kumuona pano. I am a busy man. Baba, asi mufundisi munhu kwaye. Amai, regai kuparidza. Akati, ndichaita kudai, ndichaputsa matura angu, ndichavaka makuru, ndichaunganidzirapo zviyo zvangu nazvose zvangu zvakanaka. Ndichagoti kumweya wangu, mweya une zvakawanda zvakanaka zvakaunganidzirwa makore akawanda mazhinji, zorora urye umwe ufare. Asi Mwari akati kwaari, iwe benzi, nousiku uhwu vachakutorera mweya wako, izvo zvawakaunganidza zvichagova zvaaniko. Mwari wangu, chiponesaiwe murume wangu, muzarure meso ake aone, nguva yake isati yapera. Amen. Hama yangu baba Chipo, kwaziwa izvo baba. Makadiko. Ndinoona mune basa rakawanda. I'm very busy. Babaka, mashoko andaiva nawo nhasi pano nditaure nemi, haasi mashoko okutamba bora. Handishina nguva zve kudzoka nemashoko iwawa, asi nguva ndiyo ino. Nokuti ndinotaura pamusoro poupenyu hwenyu baba. Hakuna anoziva kuti tinobva panyika ino rini, uye kuti tinofa rini. Asi maifanira kurangarira chinhu chikuru kuru kuti Mwari anoda kuti imi muponeswe. Handizivi kuti munofungei pamusoro pazvo. Rufu, ina ndife. Ibva pano papurazi pangu. Work. Baba Chipo, rega kuomesa moyo wako, chitoteurira zvitadzo zvako, kumikidze moyo wako kuna Jesu. Baba, zvataze? Ndisiye ndiri kunotawo pezvisina kunaka. Ndinozwa izwi imhosva yemufundisi. Handichada kumuona papurazi pangu pa. Hama yangu baba Chipo,
ndinoti dando rokupedzisira newe wena shoko rangu riya rokuti deno wanzwa inzwi raMwari. Naneta newe unonishatirisa. Ipa pano salikuona pano. Haiwa ndazvinzwa hangu baba, ndinovimba kuti ndoenda hangu. Zvino ndavaona kuti maramba muchiramba chose rudo rwaMwari norugare rwaMwari rwanoda kwamuri. Pazvinei ndichapfuura hangu mberi baba ndichikunyengetererai chikuisai pana Mwari. Baba Chipo, rega kuomesa moyo wako, chitoteurira zvitadzo zvako, ukumikidze moyo wako kuna Jesu. Hope zangu zvakunikanganisa chaizvo. Zvaita sei baba? Chii chamarota chinokanganisai kudai? Amai Chipo, ndiri kuzwa izvi kuti nditendeuke. Baba vaChipo, munofanira kutendeuka. Hatizivi nguva yatinorarama pano panyika. Garai makazvigadzirira. Iwe, upenyu ndi wangu, handidi marara akadaro, ndingakudzinge pano. Baba, kuda dzimwe nhamba manyanyisa kubata zvakanyanya. Iwe, regera kundinesa, ndinoita zvandinoda ini. Makadiko imi. Zvaita sei baba Chipo mazuva amuchaoneka. Amuchazive shamwari dzenyu here. Tanatofunga ripa makatotisiya amuzione here chamwari. Ndikuzviona chamwari vangofunga zvepurazi yavo chete. Havasisina mumwe hama yavo yavanofunga kunze kwemari yavo chete. Ya, akomana basa rinonwandira mazuva ano. Senge tine party musi Saturday baba Chipo. Party hainakidzi baba Chipo musipo. Asi kuti zviwedzerwe mofa kuya namai Chipo futi. Vana mai ndivakuchechawo. Handisi kunzwisisa. Vanoswera nguva vakauya. Handimbozivi kuti vanda kupi. Anguva dzacho dzapera. Handichatozii kuti zvaita sei. Machipo. Murume atsikwa nemotikari. Kusikwa nemotikari kwakaita sei? Kusikwa nemotikari kwakaita sei? Wakatambisa nguva yako baba Chipo. Hauna kuziva kuti nguva yako ingakasira kupera kudai. Mubhaibheri shoko raMwari muna mashoko anonyevera anoti paMateo chapter 6 ndima 19, regai kuzviunganidzira pfuma pasi pano, pane zvipfuno nengura zvinopedza, pane mbavha dzinoparadza dzichiba. Baba Chipo haana kuchenjerera nguva yake zvakaringana. Haana kuumba ukama, wakapedza nguva yake achifunga zvepfuma yake, asingatsvaki kunganza pfuma youshe hwaMwari,
ndiko ukama hwomunhu hwakanaka naMwari nomumwana Jesu Kristu.